Makadi vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai ma-secrets nema-confessions. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me. Ini ndiri mudzimai ati kurei. My confession goes like this. Mugore ra 2010, my mom vakarwara, apo taigara tiri ini na ivo nelittle sister yangu. Varwara kudaro, mama takamboedza kufamba navo kumaporofita nekung'anga, asi hazvina kubatsira nekuti zvavainzwa zvaitoda kwachiremba. Vakaita problem yemoyo. Takamboedza kutaura nehama but hazvina kubatsira. Apa kurwara kwakaita amai taigara mutown, renti tisu taibhadhara, apa taisashanda. Ini nelittle sister yangu taingoita zvekuruka vanhu misoro, but zvaingova zvekurukira pamba tisina saloon. Ndakazosangana neumwe murume mukufamba tichingotaurawo nyaya dziri general kusvikira ndamuudza situation yangu akandinzwisisa. Andinzwa kudaro akazonditorera advantage yeurwere hwaamai vangu, akanditi iye aikwanisa kundibatsira but mushure mekunge ndarara naye. Ndakabvuma ndikarara naye, ndo pandakarasikirwa neumhandara hwangu, sacrificing kuti amai vangu varapiwe vakwanise kurarama. Akazoti arara neni murume uyu akabva andipa check. I was relieved. Ndikazviudza kuti at least amai vangu vava kunorapiwa. Ndakabva ndaenda kubank kuti ndinotora mari necheck iya. Wanike kuti murume uyu ainge andipa a bounced check. When I realized kuti ndainge ndatambisa umhandara hwangu pasina, ndakaona rima ndiri mubank kudaro, I almost fainted. Vanhu vakazviona kuti something was wrong with me. Vakandibvunza, but I could not explain the situation yandaiva. Ndakadzokera kumba, hapana kuzopera time, amai vangu vakabva vashaya. Amai vakati vashaya kudaro, after 2 weeks I discovered kuti I was pregnant for that man. Ndakamboedza kubvisa nhumbu iyi, but yakaramba. Murume uyu ini handina kumbogara ndamuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. After 9 months ndakazobatsirwa nemwana musikana. But mwana uyu mwoyo wangu hauna kana kumbobvira wamuda kana kumufarira. Nenhau yekuti mauiro ainge akaita nemaitirwo andainge ndakaitwa nemunhu uyu ainge andipa mwana iyeye. By all means I try kuti ndikanganwe nezvazvo, but every time I look at my child anondifungidza zvakawanda. Ndinomuda but haasi pamwoyo pangu. Vedare, ndinokumbirawo kuti mundibatsire. Handizivi kuti ndingaitawo sei kuti ndipore pane zvose zvandakasangana nazvo kusvikira mwana uyu azovepo panyika. I have tried all means but handisi kukwanisa kupora. Chava kundityisa ndechekuti mwana uyu akangoita musikanzwa, marovero andinomuita haasi normal. It's as if ndinenge ndichirevenja zvandakaitwa nababa vake. Vadiwa vateereri, ngatibatsirei hanzvadzi yedu uyo ari kuti she was traumatized nababa vemwana uyu. Now she's taking all of that anger and frustration pamwana uyu. Regai tipinde paconfession yedu inotevera. Confession yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi makadii. Ini ndiri musikana ane 25 years. Ndakakura, ndakazvibata, ndakachengetedza umhandara hwangu. Last year ndakauya kuno kuSouth Africa, ndikasanganawo nemukomana uyo aiti anondida. Mukomana uyu akanditi anoda kundiratidza sisi vake. Ndikaenda naye, izvo aida kurara hake neni. Takati tasvika kumba kuya, kwainge kusina kana vanhu. Takati tapinda, akabva akiya door, akaedza kurara neni, akaisa chinhu chake, saka ini ndakamuruma. Ndakazoti ndamuruma akabvisa chinhu chake panhengo yangu akabva andisiya, but handina kana kumbonzwa pain. Ndakazoti ndadzokera kumba, ndakatora mira ndikazvitarisa, ndikaona turopa twaiyerera. So handichazivi kuti umhandara hwakapera here. Zvinhu izvi zviri kundidya moyo. Iye anoti hapana chaakandiita. Iye wacho ava kutorakidza kuti haachandida. Ndiri kuedza kuita move on nelife yangu but ndiri kutadza. Ndibatsireiwo.
vedare ndibatsireiwo mukomanashi. Nyaya dzekubviswa umhandara idzi dzabva dzangopinda dzakatevedzana. Vadiwa vateereri, especially imi mafollowers edu epano pa YouTube, ndimi vatinotovimba navo panhau dzemacomments. Nekuti chandakadzidza ndechekuti pano pa YouTube ukazoona munhu ava kukomenta, that comment you can take it and give it kumunhu iyeye anenge asenda confession. Asi kuFacebook uko yowe kunopisa, unoona munhu achitukirirwa mucomment section. So these days ndava kungodependa mostly nemacomments atinosenderwa pano pa YouTube. Regai tipinde muconfession yedu inotevera. Hanzi, maswera sei mukoma? Ini ndine zvakamboitika kwandiri ndichiri kuma 18 years. Ndainge ndarasa mombe, saka ndakati ndasvika pamba ndikabva ndanzi dzokera unodzitsvaka. Ndakazodziwana kuma 9 PM. Ndakati ndava kubva kumatanga, ndakaona chimwe chinhu chaibuda mumunda medu, chainge chakaita sekunge munhu chichiita kunge mhuka. Pachakangondiona chakangomira pakati perodhi chikabva chapinda mune umwe munda. Ini ndakanzwa bvudzi rangu kumira kusvika muzuva ranhasi. Chiitiko ichi chinondinetsa kuti ko chii chandakaona usiku uhu. Patasenda confession iyi pa Facebook, umwe abva uya akati zvinhu izvi zvakamboitikawo kwandiri pandaive ndichiri mwana mudiki. Ndakanzi enda unosunungura mbudzi apa kwainge kwadoka. Saka ndakati ndapedza kusunungura mbudzi dziya dzakabva dzatanga kumhanya dzichienda kudanga. Padzaimhanya kudaro ndakabva ndanzwa chinhu chaimhanya asi chaiva mudenga. Ndakati regai nditarise kuti chii, ndikabva ndaona chinhu chinenge jongwe chaimhanya. Nguva yandakati rega ndimhanye nditize, ndokubva ndanzwa chinhu chiya chadzoka chaibhururuka chichita kunge chiri kubhururuka chiri pamusoro pangu. Nanhasi handizive kuti ko chii chakambonyatsoitika. Zimbabwe iyi. Regai tiende pa confession yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma, please post for me. Ini ndauya pano kuzotsvaka rubatsiro nemiono yemacousins. Mukomanashi, ini ndiri munhu akakurira kumusha. Saka pane umwe mwana wemuvillage akashayikwa, but mwana uyu aiva zvekuma 4 years. By that time ini ndaiva ne 14 years. Ndandatokura. Mwana uyu akangonyangarika zvekungonzi ashayikwa, zvekuti mashayikirwo aakaitwa haana kuzivikanwa kuti akatetereka nesango here oro akabayiwa, uye haana kuzombogara awanikwa, akabva angorova just like that. Gore rino takazoti tiri pamutambo webira rababa vangu, vanhu vachifara, mwana wangu akangotanga kutaura achiita semunhu agarwa. Vanhu vakuru vakabva vati mudzimu uri kusvika paari, but aichema achiita chinhiva-nhiva zvekutadza kutaura. Ndo paakasimuka, vanhu vakuru ndokutanga kubvunza kuti ndiwe ani uye wabvepi. Mweya uyu waiva wakagara mwana wangu wakatanga kutaura uchiti, ndini nhingi, ndinobva kwanhingi. Kuuya kwandaita ndinoda kuziva kuti saka zvamakandiuraya mukandishandisa munoti ndakarova here. Vanhu vakuru vakabva vatoona kuti mweya uyu waitaura waiva mweya weNgozi waiva wagara pamwana wangu. Vanhu vakuru vemumusha vakabva vati kumweya uya, tsanangura zvizere. Mweya uyu wakatsanangura iwo uchiti, ndakatorwa na wakadoma 3 families. Ukati vanhu ava ndivo vakandiuraya. Vakatora mitezo yemuviri wangu mutumbi vakanokanda murwizi, ndikayerera ndikaenda nerwizi. Mitezo yangu yavakatora vakanoisa mumatura avo vachindishandisa kusvikira muzuva ranhasi. Mweya uyu wakataura iwo uchiti, varume ava vakandiuraya ndiine 4 years. Kana mukabvunza amai vepano vanozviziva. Amai vangu vakamboramba asi vakazobvuma kuti hongu, asi vadhara vose vakarehwa kuti ndivo vainge vakauraya mwana uyu, vese vakatofa, zvese nababa vangu. Asi amai pavakazobvuma vakazorondedzera zvese zvainge zvakaitika, uye nevabereki vemwana uyu vainge vakatofawo, nekuti zvinhu izvi zvakaitika kuma 1979. After mweya wemwana uyu wataura, takamboedza kuti tiunganidze mhuri dzainge dzarehwa kuti dzainge dzakaitawo mhosva iyi. Takati taungana kuti titaure nezvenyaya iyi, asi vamwe vakaramba.
please help us kuti isu tingaitawo sei kuti tizviripire hedu zvakanangana nemhuri yedu, because vamwe vose vari kuramba, but takavimbiswa nemweya uyu kuti muchapera semashizha ari kudonha mumuti. Ndiyo yanga iri confession yedu. Kune vanoziva kuti Ngozi inoripirwa sei kana kuti zvinofambiswa sei, tinokumbirawo kuti mucomment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ini ndakapiwa mwana nemuSomalia, but muSomalia uyu ava kuramba nemwana wangu. Ini ndaneta nekushanda mutakshop make apa, kana ndichimushandira anondiita mukadzi futi. Ndipeiwo mazano kuti ndotiza sei ini nemwana wangu, nekuti handitendedzi kuenda kana kutauni kana kubuda gedhi. Ndinokumbirawo maadvices ekuti ndingamutiza sei. Regai tiende paconfession inotevera. Hanzi Elo Mkomanashi, please hide me. Ini ndiri mukadzi ane 32 years. Ndakakurira muHarare tichigara kudziva rasekwa. Ini baba vangu handina kumbobvira ndavaziva. Takangorerwa naamai vedu ini nemukoma wangu. Amai vangu vaiita zvekutengesa, vaiva nemusika wavo wemavheji nezvimwewo. Saka taiti kana tabva kuchikoro taienda pamusika tobva tabatsira amai vedu kutengesa. Saka one day amai vairwara, ini ndikabva ndarovha chikoro ndikaswera kumusika. Dzakati dzava kuma 3 p.m. ndainge ndava kunzwa nzara. Apa sisi vangu vainge vasati vauya nechikafu chekuti ndidye. Saka ini ndakazotora mafreezes ndikatanga kunwa nekuda kwenzara. Usiku wakati wasvika ndikabva ndarongedza musika. Ndakati ndasvika kumba, amai vangu vakabva vandibata stock kuti yainge yakashota. Hama ndakarohwa zvisingaiti, but amai vangu vakazondituka vachiti kweupenyu hwako hwose hapana chauchabata nemaoko ako chikabudirira. Iko zvino zvandakura kudai zveshuwa hapana kana chandinobata nemaoko angu chikabudirira. I tried kuhodha hembe narana, hembe dziya dzikabva dzatorwa nezimra. I tried kushanda sahouse girl, asi ndinongobva ipapo ndichitsvinyirwa. Mukomanashi, chazoita kuti ndinyore confession iyi ndechekuti last night ndakabata messages mufoni memurume wangu, but kunze kwekuti murume wangu ati sorry, iye akatosvipira mate pasi akati ini newe hapana, kugara kana kusagara ndezvekwako. Mukomanashi, ndichikunyorera imessage kudai misodzi yangu iri mumatama. Ndinozvibvunza kuti korwanguwo rugare runouya zvadii. Vadiwa vateereri, ngatibatsirei hanzvadzi yedu iyi iri kuti iyo yakatukwa naamai vake vakamuti hapana chauchabata nemaoko ako chikabudirira. Kune avo vanokwanisa kubatsira hanzvadzi yedu iyi, whether nemaBible verses, neminamato kana nemaideas, kuti angaita sei kuti maoko ake ave blessed, nekuti pari zvino ari kuti chose chaabata hapana chinobudirira. Regai tiende paconfession yedu inotevera. Hanzi Elo admin, yangu confession ndeyasekuru vangu avo vaiita zvekuba parengi yepambare. Hanzi vaiita zvekusecha mahandbag evanhu vanenge vaburuka mabhazi anenge achibva kumaruzevha. Sekuru vangu ndidzo dzedzimwe mbavha dzakatanga nechiya chinonzi chadonha nefeja. Asi hanzi nerimwe zuva sekuru vangu vakaba bhegi revamwe mai vaibva kwamutoko. Hanzi mukadzi uyu akati kuna sekuru vangu, muri kuramba henyu, asi ndimi baba henyu bhegi rangu, asi mukasadzosa bhegi iroro hamupedze 1 week musina kupinda muvhu. Sekuru vangu hanzi vakarova mukadzi uya nembama vakabva vaenda havo kumatapi kwavairoja. Asi hanzi mangwana makuseni vakamuka vachichururuka ropa mumhino, vakazofa zuva rechi4. Many years now isu vazukuru vavo tava kusangana nematambudziko ari kukonzera kuti zvinhu zvedu zvisafamba. Saka mukufamba takaudzwa kuti sekuru vedu vakapara mhosva. Takazopiwa madirections tikazoenda kumusha kwemukadzi iyeye kwaiva kwamutoko, asi takati tasvika tikaudzwa kunzi mukadzi uyu akatofa kare. Ivo vana vepamba apa vakati ivo havachaiti zvechivanhu, asi mbuya vavo vasati vafa vakasiya vati kune vanhu vachazouya pano, vanhu ivavo vanofanira kuripira machira emudzimu avakaba. Vana ava vakati ivo havakwanisi kuita zvekupira nekuti vakatendeuka, but isu tiri kupera kupenga.
umwe mwana wamukoma wangu takazomubatira kwa bhora. Apa ainge afamba netsoka kubva muHarare. Takamubvunza kuti ko uri kuendepi? Iye akabva ati ndiri kuenda kwaMutoko kunodzorera machira. Izvi zvinhu zvatishungurudza semhuri. Iwo mhuri yakatadzirwa nasekuru vedu. Ukavafonera kuti kuno tiri kusangana nematambudziko akadai, ivo vanobva vangoti namatai zvinopera. Handizivi kuti ko tikaita go back to sender tinobudawo here munyatwa iyi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, please help me. Ndawirwa nedambudziko. Ndine mimba ine 3 months, but hanzi mwana wacho haana kugara muchibereko. Hanzi ndikaramba ndakasenga nhumbu iyi ndinofa. Iko zvino makumbo angu ava kuzvimba. Ndinonzwa dzungu. Hanzi ndine inonzi ectopic pregnancy. Saka ndakaenda kuhospital yekutembisa muJoburg ndikabva ndadzingwa sembwa. Vakati ivo havabatsiri maforeigners. Vakati ivo vanoda 2,500 rands. Ini nemurume wangu hatina kana pekutangira. Mari yerent yethis month takatotumirwa kubva kuZimbabwe kuna banguru vari kuBulawayo. Ndiri kutsvakawo help kubva kuruzhinji rweZimbabwe. Veduwe, nyaya iyi yakaomarara. I have tried to inbox macelebrities ose ekuZimbabwe ari paFacebook, but so far handisati ndawana kana response. Kune vose vanokwanisa kubatsira mukadzi uyu. Hanzi mimba yake yakagara mumatubes, saka ari kufanira kuitwa operation. Pari kudiwa 2,500 rands. Hanzi ari mutembisa muJoburg. Hanzi vakaramba kumurapa vakati ivo havachabatsiri maforeigners. Namba dzake ndinadzo. Kune vose vanenge vakwanisa kuti vamubatsire vanokwanisa kuinboxa ndokulinkai up nemukadzi uyu. Regai tiende paconfession yedu inotevera. Confession yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma, please post for me. Ini ndauyawo pano nenyaya yatete vangu avo vakashaya. Zvakaitika ndezvekudai. Tete vakarwara. Vakati varwara vakabva vaendeswa kuchipatara because vana baba vedu vaisada zvekufamba. Vakaendeswa kuchipatara vakanobatwa problem yeitsvo. Ndakavatora ndikagara navo kuBulawayo vachirapwa. Vaimboendeswa kuHarare ndichienda navo. Ndaiti pandaenda kuHarare oro ndiri kuBulawayo navo ndaimbonzvenga ndonoshandirwa ndichipiwa muteuro ndichivapa vachishandisa vachitoita beta. Zvaita sekudaro ndakazombonoudza vana mudhara kuti tadii tafamba natete because hongu tete vakanzi vane problem yeitsvo but zvinenge zvine kuroiwa mukati, but vana baba vakaramba. Ini kumaprofita ndakatoudzwa kuti tete venyu vanoda kushandirwa because vakaita zvekuroiwa. Muprofita uyu akabva ati kuti tete venyu vakwanise kurarama hunge vatoitirwa minamato, nekuti vakaramba vari muchipatara vanofa. Saka ini ndakaona kuti zvandingori mwana handikwanise kuti ndiburitse tete muchipatara ndiri ndega zvisina zivo yana baba. Ndakati regai ndiudze vana baba, but ivo vakaramba kundinzwisisa. Vakangoti maprofita vanopesanisa vanhu, vakabva vanyarara. Tete vakaramba vari muhospital kusvikira zuva ravakanzi vaida kuiswa pamushini vaitwe inonzi dialysis. Vari pakati pekuitwa dialysis magetsi akabva aenda. Uku ndiko kwakava kufa kwatete vangu. But the previous night tete vangu vainge vataura neni vakanditi ndinoona kuti waedza nepose paunogona napo mwana wehanzvadzi yangu kuti ukwanise kundiraramisa, asi wakundikana. Haisi mhosva yako nekuti washaya tsigiro uye waita mudiki pahondo yauri kurwa nayo. Tete vakabva vati asi hazvinei, uyo akandiita zvaakandiita haana nguva ari kutevera, uye muchamuona nekuzofa achipfeka masiketi nemadrezi. Ndakangoti zvimwe kuda dzaingova nyaya, but after tete vazofa takagara 3 months. Ukuwo baba vangu vakabva vatanga kurwara zviri very serious. Baba takazoenda kuhospital navo vakabva vanobatwa chirwere cheitsvo. Baba vakazoti endai neni kumaprofita. Ini ndakangovati baba, maprofita awa anopesanisa vanhu. Baba vangu vakazotanga kuzvimba dumbu nemakumbo zvekuti vainge vava kugara vakapfeka zidrezi, nekuti pahembe dzose dzavaiva nadzo hakuna hembe yaikwanisa kuvakwana. Takaedza zvipatara zvose,
magovernment hospitals nemaprivate hospitals. Asi baba vangu vakashaya rubatsiro. Baba vakazongofa vongohumana vachideedza zita ratete. Vaingotaura vachiti, ndini kani ndakakuuraya hanzvadzi yangu. Parufu rwababa ini ndakasumuka ndikataura mashoko ose ainge ataurwa natete. Ndapedza kutaura kudaro, my siblings vava kundiblema vachiti kufa kwakaita baba vedu ndiwe unoziva zvakaitika pavari, yet inini I know nothing. Chandinongoziva mashoko akasiya ataurwa natete. Please help me vedare, ndoitawo sei nevanin'ina vangu avo vari kundiblema usiku nemasikati. Vadiwa vateereri, ndinoda kungokutendai nekuti nezuro ndakareceiva imwe message yakabva kuna Fochu, uyo akati, mukoma Nashi, munhu wamataura apo ihama yangu. Munhu airehwa uyu anonzi William Muchoko akamitisa umwe mudzimai muna 1989 ihama yangu. Saka ndakakwanisa kuzokonekta Fochu uyu nemukadzi uyu akamitiswa muna 1989. I really hope kuti vanhu ava tichazovaona pama DNA test vachitesta kuti mwana uyu zveshuwa ndewa William Muchoko here. Mwana uyu hanzi ava ne 32 years, but I really hope kuti after 32 years mukomana uyu achakwanisa kukonekta nehama dzake. Regai tiende panyaya yedu yekupedzisira muzuva ranhasi. Hanzi makadii mukoma Nashi? Ndiri kutsvakawo hanzvadzi yangu inonzi Isaac Chiwai. Akabva muZimbabwe achienda kuBotswana. Aiti ndiri kunogara nomumwe murume anonzi Clifford ane mabhazi akanzi PCJ ekuBotswana. Kune vanoziva Isaac Chiwai, please inbox me. Kana kuti vanoziva uyu anonzi Clifford ane mabhazi akanzi PCJ Botswana, ndibatei. Sisi vaIsaac vabva vati, mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti muzivise Isaac kuti kuno takaomerwa neupenyu, baba vakafa, tatova nherera. Kune vose vari kuBotswana kana vachiziva Isaac Chiwai kana kuti mabhazi ePCJ Botswana, please tibatei tikwanise kukukonektai nasisi vaIsaac. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Kana paine zvatiri kuita zvamusiri kufarira, chingonyorai mucomment section. Tinobva tangotevedzera exactly zvamunenge matiudza kuti tiite, nekuti isu tiripo pakukupakurirai zvinokufadzai. Kana imi musipo, isu hatipo. Until we meet again, happy secrets and confessions.